netseke zvako mwanangu, uri kuona vanhu vamukira ava ndo varakashi manje, ndo makombo ayo ndevarakashi, vanhu vacho vana varakashi. Saka don't worry, vada kutiedza kuti zvinhu zviri normal. Saka hatirwadziwe zvekumhanya, hatirwadziwe zvekumhanya because mari ichazvizha kana kuna naambuya vavo nanaatete vavo nanaasekuru vavo kumamishawo kana imo muHarare imomo, nhamo yacho vari kutoiona ende vari kutoiziva. Zvino ava vari kushandiswa zvavo, vari ndovekubhadharwa ka. Don't ever worry, ava ndovekubhadharwa tumari tokuisa mupocket tusina future, tunongopera nehwahwa nemutoriro nei. Havasi normal kana hwedhava, inga unongozviziva. Saka now iripo stay home. Tiri stay home, vanhu stay home kusvika zvanaka. Let's unite with our father, Comrade Geza. Let's unite very strong until we win. We shall win the game no matter what, because the fact is corruption is too much. The fact is those who have money in their pockets, they are the near men of this boss. So now this company is going to be destroyed by Geza revolution. Is going to take over everything. So the world is going to be in a good condition. We need the rest of the people to join Mr. Geza and Nyoka Mabonu to succeed this battle. And I know this battle we're gonna win it because God is in it. God is always there when we call. He answers. God is there seeing whatever is happening. All this corruption is in the eyes of God. So we never worry about what is happening. That is normal. There's people in Harare. There's people moving. There's cars. People have got, they've opened their business and so forth. There is nothing like that. The businesses are closed. But these Warakashi, they want to show us that the businesses are closed because of their side, which they are, moving to 2030 with this one. So we don't need to get worried. The result is going to come. We have the result from God. We have the result from the owner of the world. These ones are not the owner of the world. They are passerbys of the world, but God remains God who made the heaven and earth. So stay home. Stay home. Stay home. I beg you to stay home. Zvichanaka chete, zvinonaka chete, zvichanaka chete, zvinonaka chete. This is the right time for good things. So we have to stay in our homes. Ngatigare mudzimba dzedu. Kana tichikanga maputi tokanga maputi as usual. Kana tichidya muboora ngatidye muboora wedu as usual. Kana tichinwa maheu ngatinwe maheu edu takagara mudzimba. Because zvatiri kuda zviri kumberi ukoko hatizvisvikire tikabuda kuti tikuenda tumabasa twe 2 cents tinoona 2 cents unoswera kutombobata kana dhora pamusika ipapo unoswera usina kutomboribata. Saka what's good of that? There is nothing good. Tinoda kuti nyika igadziriswe iende muproper way. Yakaondongwa zvinouya aondongawo zvino manje pane vari kugadzirisa vazviona kuti kusvika rini mari dzawo dzichingobiwa, kusvika rini chingonzi abiwa achingotsikirirwa zvichitobuda kuti aruza nevake chaivo vemukati, asi wozonzwa icho chimukadzi chemagirazi chakutaura zvisina nebasa resi chianaunza mari dzawo dzipakati pousiku. What is that? Corruption from the feet to the top. What is that? Is that a country? Is that a liberation? There is no liberty in Zimbabwe. There is nothing like liberty. We're still struggling. We still are full of hunger. We're still longing for the goodness of the country, to eat the fruits of the country, which Mbuyane Handa suffered for, and Sekuru Nehanda suffered for. They didn't suffer for those stomachs, those big stomachs. No, they suffered for everyone. Every Zimbabwean must have food on the table. Right now, it's going to be fixed. These are the liberators which fought the struggle. They fought it for us to have freedom. We don't have freedom. There's no freedom in Zimbabwe.
This time is for calling for freedom to come. Stay home, stay home, stay home, brothers and sisters. Boys, girls, stay home. For the better things in our lives, for the better things in our nation, for the better thing in our country, we need to stay home. Musanyeperwe nevarakasha vari kumira patumawindo avo vachitaura kuti endai kumabasa. Api mabasa akaora kudhara, mabasa anowanikwa muZimbabwe ndaapiwa. Mabasa ei? Kamubvunza kuti basa rei rauri kuti munhu enda kubasa ipapo anokutaurira kuti nderei. Can he explain the type of job which is talking about that go to work? Which work? How many jobs were created since 45 years? How many jobs were created? Nothing. Dololo, just feeding their children and grandchildren and their friends and their relatives on top there. So we can't wait for that. We are seeing it. We have been seeing this for a long time, but we couldn't say it. But now we are blessed because the freedom fighters, they've complained because they see that these people, they are getting they are having this corruption worse, you see. So they couldn't stop, this kind of thing, of this corruption, which is done openly. Vamwe vanowanda necorruption, but these people, Al Jazeera, haina zvayakaita. Kuba 15 billion, hazvina zvazvakaita. Kuba hapana mari, hapana zvazvakaita. Saka manje, what is that? Is that a country? Is that leadership? There is no leadership in Zimbabwe, because if there's leadership, there's no burning people's houses. There is no putting people in jail for nothing. There is no there should be justice. There is no justice. And so whatever is being done in Zimbabwe is corrupt thing. So we don't tolerate that. We'll stand with Geza. Musaende kubuda kumatomati ikoko kunotengesa, musaende ikoko kumateksi iva rakashiva varegai vaende kumateksi ikoko. Asi vacharealize at last kuti we were lost. Vakarasika nzira yavari kutora yekumukira nezvimateksi zvavo kuenda kumabasa, vachazozviona kuti havana kungwara. Ende nekuda kutengwa tumari kunopera nhasi, tisina kwatinosvika, tusina kana nhaka yemwana womwana wake kana yambuya yake kana yatete yake, asingatarisi nzara yatete yake, yambuya yake, yasekuru vake, nzara yaani yehama yake haasi kuitarisa, ari kuona nzara yake kamari kaari kutengwa nako achiisa muhomwe achinwa hwawa. Saka it's folk of kuna Jehovah who is in heaven, the owner and the founder of our faith. So we believe this is gonna change. This is going to change. Stay home. Garai mudzimba, garai mudzimba, garai mudzimba. Madzibaba Joshua vanooneswa zvese vari pamweya. So kana uchida kushandirwa kuitirwa dare, avabhadharise, vafonere izvezvo neproblem iri kukunetsa, vatotanga newe pafoni yako ipapo. Daila panhamba dzavo dziri kubuda paskrini, wotaura kuti madzibaba ndibatsireiwo, wobva wavaudza dambudziko rako. Kana washaya mbereko, washaya basa, waita urovha, vafonerei panhamba dzavo dziri kubuda apa. Izvezvi so mubatsirwe pamatambudziko ese ari kukunetsai. Madzibaba Joshua vanooneswa zvese vari pamweya. Machinda edare tinoti kwaziva noitwa madzibaba Joshua. Ndosara ndakapiwa nemweya. Tinogara nzvimbo yedombo shava, ndokwandinogara. Saka ndauya ndinoti ndinobatsira hwai kune vangade kundibata. Nhamba dzangu ndichasiya padzasi. Ndinobatsira matambudziko akasiyana siyana. Vane mashavi ekudziva, vane matare varume vakaenda, vane matare ekupinga musha, vane matare akasiyana siyana. Ndiwo mukana wekuti muyambuke, ndiwo mukana une kutora zambuko. Uyezve matare yangu inini ndinoita pachena, handibhadharisi. Saka ndinoti uyai vana,